mangwanani anoropafadzo, mangwanani ano favor, mangwanani ano protection inobva kwamuri nokuti muri Mwari, iyemi makatida, iyemi munotida, iyemi mune rudo runogara nekusingaperi. For thy mercy, O Lord, endureth forever. Thy mercy, O Lord, endureth forever. Faithful God, ancient of days, everlasting Father, iye wazuru nasina mangwana, wakatendeka iye asingashanduke, wakarurama iye Mwari wamasimba ose, anotida nenyasha nerudo noupenyu hwedu. Tinokutendai Baba, tinotaura ropa rinotaura zviri nani, the blood of Jesus that speaks better things. Baba, ndataura zvakanaka, zvakanaka zviendeke, zviitike muupenyu hwevana venyu. Zvavanoshuwira Baba zvizadzikiswe. Favor inobva kwamuri pamusoro pemhuri nemabasa, pamusoro peutano hwavo Mwari. Every wicked plan be put to shame. I reverse every negative declaration yakaitwa pamusoro peupenyu hwavo. I speak blessing, protection, favor, increase in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. I hope I find you well, guys. May the good Lord continue to bless you. May the good Lord continue to protect you. Our scripture reading this morning, the book of Genesis. Genesis 24. I read Genesis 29. Genesis 29 from verse 15. Genesis 29. Dantale pamsoro petim scripture inonzi na David, for thy word is a lamp unto my feet. Pane zvinhu zvinoitika muupenyu zvekuti sometimes munhu unogona kufungidzira kuti maybe kunyika vanoshandisa izwi rekuti lucky, but according to the scriptures in the kingdom of God hakuna chinhu chinonzi lucky. Kingdom yaMwari kune chinhu chinonzi nyasha kana kuti grace. Ndine 3 characters dzevanhu dzandabata pano. Number 1 ndi Ruth. Ruth 2 verse 3. Bible not so it happened kuti paakaenda kundotsvaga basa muminda kuti ashande, it so happened that she bumped or she found herself in the field of Boaz. Haasi kufamba achibvunza kuti munda ndewani. She was not aware nezvemunda waBoaz, but it so happened paakabva kumba aine blessing ya mwene wake ya Naomi. It so happened that she found herself in the field of Boaz. Tikatarisa mukadzi unonzi Rachel, Genesis 24 verse 15. Genesis 24 verse 15. Rachel akava iye mukadzi waIsaac. Rachel. It so happened kuti Eliaza ari patsime achimirira aita evhao kuti achandipa mvura uye achapa ngamera mvura ngaave iye mukadzi waIsaac. So it so happened kuti ari mukati mekumeditate akagara patsime, Rebecca ndokubva auya. So Rebecca wakauya pa right time. Mwari vakaronda tsoka dzake akaenda paari kudiwa, paari kutsvagwa, pane chekuita newanano nefuture nedestiny yake. Akaenda pa right time, pa right place, pane blessing, kana pane turn around yeupenyu hwake. So Rachel, Rebecca and Ruth vane one thing in common. Mwari wakaronda tsoka dzavo. So for reading purposes, I'll give you the scriptures. Incident ya Ruth iri mubhuku raRuth chapter 2 verse 3. Ruth chapter 2 verse 3. Incident ya Rebecca iri pana Genesis 29
verse 9. Incident ya Rachel iri pana Genesis 24 verse 15. Vakadzi vese vari vatata wanano dzavo dzine chekuita naMwari wakaronda kati wakatungamirira pavaifamba kuti havana kungoenda haisi coincidence. Mushoko raMwari hamuna coincidence. Mushoko raMwari mune kurondwa kwetsoka dzemunhu nenyasha kana kuti kutungamirirwa nekuvhenekerwa naMwari kuti uende right place right time pane blessing ine turn around for your life. Mukatarisa murume unonzi Moses aenda kuMidian, wakasvikogara pane rimwe tsime pakauya vanasikana vaJethro vachichera mvura. And it so happened kuti pakauya mamwe mashepherds achida kudzidzisa vasikana vachera mvura, Moses akavabatsira. Vaenda kumba, baba vakavabvunza zvaitika, vakatsanangura kuti there is a guy atibatsira kutsima, zikanzi endai munomutora. The rest of the story ndo pakatangira relationship ya Moses, ndo pakabuilda marriage yake kuti azopiwa Zipora naJethro. Akaenda patsime, zvikaitika zvakaitika ipapo zvaikonekta upenyu hwake, 1 kumarriage, 2 kucalling. Nokuti paakaroora Zipora sorry, iye akushanda kufudza makwai kwatezvera vake Jethro, ndo paakanosvika pa incident ye burning bush. So hakuna chinonzi luck in the things of the kingdom. Kune chinonzi nyasha, grace, favor ya Mwari. Ikafamba newe unoenda pane ropafadzo yako. Vekunyika vanoti shandisa izwi rekuti kunyumwa, kuti ndaida kupinda mubhazi iri handina kuzopinda, mene changu nditi usapinde. Uzonga kuti bhazi riri pane zvaitika kwariri. Ndatosvika pakombi nditonzi usapinde yazara, ndikabuda kuita naro bhozi ndanonoka, but vandisiya. Wakumberi kozonzwa nyaya a bad report concerning pawaida kombi yawaida kupinda mairi. Munhu mulifetime yako ukatarisa kumashure une maincidents akaita seiwayo ekuti pane chinhu chawaida kuita ukaregedza, ukatozoona kuti chinhu chisina kunaka for your life, but chakaita kuti uregedza wakangonzwa sekunge ndiwo uri kuzvifunga. There is a level yekutaura kwaMwari kwekuti vanotaura through your mind. There is a level yekutaura kwaMwari yavanotaura through your spirit. There is a level yekutaura kwaMwari yavanotaura through situations. Maybe I need to read down as well because I'll be learning as well. Pane level yekutaura kwaMwari yakuti God speaks through your mind. Unoita nge ndiwo uri kuzvifunga. There is a level yekutaura kwaMwari God speaks through your spirit. Unonzwa an inward conviction mumoyo mako. There is a level yekutaura kwaMwari God speaks through a situation. Mwari vari kutoona kuti ndataura newe in the spirit, hausi spiritually alert or mature to catch the revelation. Mwari vaona kuti ndataura newe through your mind and you are doubting zvinhu zvacho zvauya mind mako, but you are doubting uri kuti pamwe hazvibuda zviite. There is another level yekutaura kwaMwari, he speaks through a situation. Varume vaifamba naJona, they were not mature to capture the revelation in the spirit. They were not mature to get it even through their mind. So God had to use a situation yekuvhuvhuta kwemhepo. So kune ma situations ano representa the voice of God. Ekuti ma situations iwayo aitika,
unotozoona kuti aitika for my better or for my good. Pane paunoresistwa. Let's take the scripture of the birth of Jesus. Kuti Mary ari kutsvaka pekuberekera mwana, obvanzi aiwa pana pazviti, marooms azara. Prophetically Mwari vane security yavanoda kuisa pamwana. But Mary watadza kuzvinzwa in the spirit, atadza kuzvinzwa in the mind. So Mwari vari kushandisa a situation kuti vanhu vazhinji vakabva vazadza nzvimbo dzese vakashayiwa a room. Why? Because later, Matthew chapter 2, Herod wakauya achiuraya vana vane 2 years and below. Kuda kuti security yaJesu yemwana akatakurwa naMaria yakacreatwa nesituation. Mwari mulife yaMaria waiyanyotaura nemasituations. She was too slow to catch the revelation in the spirit. Ukatarisa the book of Luke chapter 2. The book of Luke chapter 2. Unaona kuti zvanzi Mambo Augustus ndiye akaisa a decree kuti munhu wese ngaaende kumusha kwake andoverengwa the first time pakaitwa census. So Mary ndokubva atevera Joseph nekuti Joseph waiwa wemba ikwa David. So Mary paari kutevera Joseph havana kuenda ku Bethlehem by choice. Vakaenda nekuti kuna mambo aisa a decree, pressure. So a non-believer sometimes can be used by God to speak to a believer or to help a believer who is failing to understand what God is saying. I also give a scripture. Murume anonzi Gideon. Mwari vanoti kuna Gideon, kana uchitya iwewe, chitora muranda wako Pura, muende kukembe yevaMidhiana. That's Gideon chapter 7. The book of Gideon. Judges 7. Tora muranda wako Pura, muende kukembe yevaMidhiana. Unonzwa kuti varume havari kuzvidii. Zvani takasvika ikoko tikanzwa varume vachitaura chiroto. Ndarota chingwa chichiputsa, chingwa chebhari chichiputsa misasa. Saka nemuwaka hakuna mumwe munondo wa Gideon. And the Bible robva rati, that's Judges 7. And Gideon worshipped God. He believed God. Kuna kuti Mwari vakashandisa kutaura kwemuvengi kuti Gideon agone kunyatsoziva kuti Mwari vanaye. So there are times yekuti people vaunoziva kuti havakufarire. Pane pavanotanga kutaura favor iri pauri, pane pavanotanga kutaura zvakanaka zviri pauri, pane pavanotaura zvimwe zvaunonzwa kuti vanhu havari kuona Mwari pandiri, but inini wacho ndiri kugona kutadza kuona Mwari ari paunonzwa munhu achiti but Mwari ane nyasha neupenyu hwako, but wakaitirwa favor, but Mwari ari kukurangarira. There are times yekuti iwe wacho you are failing to see what God is doing in your life, but your enemies knows much about it. Why? Because vane zvavaitombozama kuita against your life vakakundikana, but Mwari vakazviita behind the scenes to an extent yekuti unogona kusaziva kuti une enemy nekuda kwekuti Mwari wako ari kukutungamirira neprotection yekuti unogona kutadza kuzviona. You remember the incident ya Balaam and Balak. Kuti Balak unotoshedza Balaam kuti uya unditukire vanhu. The people of Israel were not aware kuti kune zviri kuitwa kuti munhu atituke. But God turned the case into a blessing, and Israel was not aware. But nyaya yangu mangwanana nhasi ndeyekuti Mwari ngaatiwanirewo nyasha. Tiregere kuenda kunogara mumeeting, kufambira nyaya dzinorwa nekuataka upenyu hwedu. Une kwawakaenda, une vanhu vawakasangana navo, vaunodemba nhasi kuti sei ndakaonana nevanhu ava, nokuti vakaunza a challenge, vakaunza dambudziko muupenyu hwako mushure mekunge waonana navo kana kuti wasangana navo. Kune vanhu vokuti ukaonana navo ukasangana navo unonyatsoona kuti zvina Mwari mukati, nokuti vanenge vauya for the positive of a good blessing in your life. Saka pazvinotangira manje, usati wabuda mumba, usati waenda kwauri kuenda, munamato wako ndewokuti Mwari, tungamirira iwo tsoka dzangu. Sir David unoti, for thy word, Lord, is a lamp unto my feet. Hazvingoitika
Zvakuda kuti uise declaration. Zvakuda kuti utungamidze shoko rekuti Mwari tungamirirai tsoka dzangu. Ndiregere kuenda panondiparadza. Ndiregere kuenda munzvimbo dzinorwa nefamily, necareer, neministry. Ndiregere kuenda panzvimbo panokurukurwa zvakaipa zvisinei neumambo hwenyu. Guide me, O Lord. Protect me, O Lord. Lead me, O Lord. Nditungamirire o Mwari. Ndikasazvinzwa mupfungwa dzangu, ndikasazvipika in my spirit, may your situation speak for me. May you create a situation that will speak to me and guide me and help me. Ruth wakaerekana ari mumunda maBhoazi, maiva newanano yake nebreakthrough yeupenyu hwake. Rebeka wakaerekana wasvika kutsime kune murume ane chekuita nemarriage nefuture yake. The same with Rachel. Zvimwe chete naMoses wakasvika kugara patsime kuMidian, ndo pakazova nebreakthrough yeupenyu hwake. Dai Mwari vatitungamirirawo. Taregera kungofamba, asi kuti Mweya Mutsvene atitungamirira pamafambiro. Tiende pane chekuita neupenyu hwedu. Tiende pane chekuita nefavor. Tiende pane chekuita nebreakthrough. Tiregere kungofamba. Wakaipa aregere kutirwisa, kuti tingoerekana tasvika mune kuparadzwa nekurwiswa kwedu, asi kuti Mweya Mutsvene vatiprotecte. Tsoka dzinoda kurondwa, tsoka dzinoda kutungamirirwa naMweya Mutsvene. For thy word, Lord, is a lamp unto my feet. May the good Lord bless you, people. May the good Lord protect you. May the light of his word, chiedza cheshoko raMwari, chivhenekere patsoka dzenyu. Nanga pane chekuita newanano yako. Nanga pane chekuita nemari yako. Nanga pane chekuita nevictory muupenyu hwako. Tsoka dzako ngadzitungamirirwe naMweya Mutsvene. Uende pane chekuita nekubudirira kwako. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Amen and amen. Bye bye. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Mwari ndimwari wakanaka, Mwari wenyasha vari kugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, vakutungamirirei, zvamunobata zviendeke, masuwa azarurwe, nyasha dzivhenekere mukati meupenyu. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. Bye bye, people of God. Join me tomorrow morning.